Master say guys, mamuka say kuna chona mangwana magadi kuna utanga undona. Guys, ndo kumbra European Zimbabwe say like please, I'm begging you. I need this. Guys, azvikwanisike kuti ndinokwanisa kutora mapepa pasina mubereki, pasina baba, pasina mai, bhozi zvamai zvacho zvikuramba, zvababa zvikuramba. So I need your help guys. Even ndikatora nemuzita remunhu neumwe munhu kungoti ndiwanewo chinhu chinenge chakangomirira kuti nditi ndine something. Guys, I know kuti na mama wangu tine ma-issues actually akawandisa akakura singaiti kuti mama wacho amutomuma-understand. That's why makazowa paipa makazoiswa maaudio takutotukana. Pakaiswa angu hapana iswa avo, but it's okay. Ndidi kuvati dai mai vakakosha, mai munhu ari special boss, dai vasiripo, dai ndisipo. But do you know kuti sometimes in a time ndotowisha kuti dai vakatondibvisa ndiri nhumbu than kusafa ndakura kudai, so ndichingoramba ndingogrow up ndine pain yandenge ndinayo. Ndakasafa kubva ndiri mwana mudiki kusvika palevel randiri nawo ne. Asi toziva kuti vanhu vanenge vatsvaga kurarama ne-different way, vanhu vanoita zvinhu ne-different way. I'm not blaming her, pandovablema chete panhau dzemapepa kuti ndikada kuti hanhau dzemapepa tatoparadzana. Ndofunga ndakamboya nenyaya yangu pasocial media before ndakura so. Do you know kuti ndakaita almost 2 months ndikataura namama vandibloka vachingotaura kuvanhu, hey achatanda botso tandaza achazoti why, because ndataura life yangu makura ndakaita. Imi vanondiziva mukadoma chamo vanotondona nditona vanhu vakakura neni. I was the person aigara akapfeka one short, one hembe, isina bhutsu kusaso. Asi ndaifara more than vamwe vanhu vese because handidi kuratidza vanhu nhamo yangu yandinenge ndinayo. So far challenge yandinayo guys ndeyemapepa. Mapepa yandiri kuda at least ngatoriswa birth zvimwe zvese ndozvozvitsvagira ndega. Challenge yandinayo haisi kuti ndikuda mari munhu, no, you can't give me a fish. Ndikuda kuti undzidzise kuraura, that's what I want. Ndikuda munhu anoda kundidzidzisa kuraura, like munhu anokwanisa kunditoresa mapepa, kwete kuti munhu anoda kundipa mari and this, no. Ndikuda help yemapepa ndikwanise kuendawo mberi nelife yangu. Ndanzwa nekushedzwa kunzi ndirombe, ndoda kuti ndikawana basa. So far ndaimboshanda kuconstruction ndichivaka, ndiri dalaboy, ndikamboshanda kumapool, mainstalling punji, installa mapool, ndikashanda kumagetsi. But so far even maconstruction varimo vanhu vakawanda vanokwanisa kundisupport about that, kuti havachatore vazhinji vanhu basa kwaro, havachatore munhu asina mapepa. They want identification whatever, kuti vanyatsoziva kuti ndiwe munhu. Ini handina kudzidza handini ndagumira get 2, but zvinhu zvangu ini zvandinoita I do with my mind. That's why mutona kaa pakaitika ma-issues handiwanzi kuuya nazvo pafacebook kuti pazoitika chakati, pazoitika zvakati. Mungangondijaja, hakuna munhu ari perfect, munhu ese anokanganisa. But ini point yangu ndeyekudai, so ndauya kwamuri kudai, handidi mari yemunhu, handidi chii chemunhu, ndikuda help inokwanisa kundiraiza kuti ndinokwanisa kutora mapepa, ndikwanisa kuwanawo basa. I can work in restaurant, I can even be kana janitor waifa, munhu anenge achicleana and stuff ne, because ndikuda life inoenda kumberi. Izvo so basa ndakapedza kushanda ini ndakatozoita kutoudzwa nemurungu kuti Tandaza, I love the way you work, but you can't keep on working because hauna mapepa. Tamba tosvika kumafezi, ende kumafezi haina kukwanisa kutitora like because murungu akatapa ndaishanda nevanhu vemunomu vandogara. Saka vanhu vese vaingotaura nezvixhosa. Then I was in top of the roof. They was like, Tandaza, no. So this is how that zvakangondihelpa at that time. But guys, I want to rise ndizvishandira. That's why musingaone ndichiuya paFacebook, guys, nokumbira chakati ndotombone time yatotombosafa. Even namai junior chai like vakazoya vachitaura zvavakataura, vanotoziva ma-issues edu big time. Kana vakada kutaura chokwadi chaicho vanokwanisa kukuudzai, but hazviite because last time chaipo patakataura navo yai ndo vakablame vasvikanzi wangochitaura chichi and that. So I don't blame her kuti audze nyaya yanenge apiwa namama kuti posta nyaya iyi. I blame myself actually because ndinenge ndichinzi ndirombe.
but since in the rombe even ngavafunza I always struggle kuti ndifight kuti make sure andisatamboramba nenzani my junior asisatambogara mwana asina mapamba. I always make sure that everything is okay, but it's not the first time tika zvinhu zvakadai so zvinondibata moyo ndichiti harafu and stuff kana kuti chichi vanhu vanotadzirana asi vanogadzirana, but iyi nyaya ndikaona ngainyarasika hazvina zvazvinobetsera. Ini handidi zvakawanda yeupe mapepa chete bethi chairo chimwe chete ndozozviwanira. Please Zimbabwe help, that's my please tegai vanhu vamozatu vanohelpa vanibetsera panyaya ndo nyaya yandingoda, handina zvakawanda zvandikuda. Ndizvo page yangu iri kuti ribhadhari ndakatoudzwa kudhara nemwe munhu zvikanzi no kuti page yako ribhadhari nemaissues ahamboitika kudhara unofanira kuita blue tick, ende kuti ndise blue tick panoda maID, pasina ID hapana zvandichiita. Ndizvo mukati mepage yangu mune munhu arimo, mune munhu akariyeka. Even page yamaimaza ndakati maimaza yamuuza page yandandakati tandaza Mars Music, ndandangoti Mars Music ndandazochinja ngati maimaza ndinotoriwo futi nevanhu varimo. So mapage aya anoda kutobviswa vanhu varimo because there's a people that are trying to hack and there's a people that are trying to take those pages thinking maybe mune mari no, but I think kwangu akatoona kuti hamuna mari neso, that's why asina kuzoramba achiinda, but angatotora page. So please guys help, thank you kune vachandibatsira vachajajawo. Tava vanhu vakuru guys, ndakaenda kuZimbabwe you know, ndikasvika kuZimbabwe ndikatry nepese pandogona kuenda kwese hapana kwanisina kufamba kana mari kandakaenda nako kakapera kese ndichifamba office by office maprisa kudii kuti ndiwane birth, but vakati hazviite kuti utore birth usina mubereki in case kana zvinzi mubereki wako wakafa woya nenonchi nedate record chichichichi. Saka ma1 I don't want to lie. Thank you so much. Love you.